kuna mkumali bigi mtamba kuita ini kuita mkuma aro kuita mkuma dimas dona ngori dongo chifangira dona minda chituri dona minda ko ayo wairi mapamba imagine pamba imagine ndiye mai wangu maaro ndiye mai wangu maaro ashiri mapari pari mai anga chiti mafam kuma aro pari pari imagine kuma aro isaka you are telling me kuti mbuya wako claim and then this ndio natukutaura cheche pauli mai pao anapo right kune kuti kumstendi vanogara nini kune lendi yawo kubva kwaita kumaminda kwatinoti kumagadheni ndio wane lendi yakatokura kubva tatoziva kune mumwe kumaminda tongori masanganza asati apera kumhiri bau saka malendi awo anawo inini kwasi wepaparika wamwe waripo ndovatarakudzikwei right paita problem yataita nhasi Tukua kama kuwa nasa hapana that's what we read about that besides kiwewe wamuka zidi waripo ndiwa ndimkuma ino ndiye atori kwezvo kuma rona akafadzira pera ino chete ndowe kwazi ini ndotora wana nechekuita nemhuri yebarika yemunda nechekuita nemunda wakomana tiripo takawanda chakamira ndio wanda kuna mkuma ino kuite mukuru asara kozoita mukuma Isaya ndo vanoterana namukuma ino saka kuita mukuma Jacob sei ini maita simba pamusoro pamukoma ino hatina kuita kuya kunomira chinhu chemhuri inini kuti ndiuye kuno mukoma ino kwasina pane kwatika kupindura chandani ndasungwa handikubuza kuti nyaya yacho inotamira sei saka ndanguye kuti nditadzikuuya azvino saka ndatega ndinoteerera nyaya yacho kuti iri sei yakati chiripo zvikana wasungwa unokwanisa kutadzaudzora saka unofanira kutaura umwe wari kumba kuti umwana ndiwende ndadaizwa ndafundiswa nyaya yakati so that mochironga kuti unofanira kuuya ndosaka pasamoni pakanzi uyai nemboo dzenyu mawitness meaning kuti mawitness anokubatsirai nyaya yaunenge wasungirwa unofanira kuuya nevanhu ivavo kuti vakusapoti handiti ndosaka ndobvunza inokadai kuti kwata akutosunga kuti no nyaya yetowa nemukomana ndiyo inotaurwa namai yavo handiyo because of because right now it's your word against word ramai and imimuri too uya cannot trust him kuti anoita a witness which is a credible witness in this court. Why? Because he is conflicted, he is an interested party because he is also a beneficiary. Ndati uyu ndimutore semufakazi utozi sembo uyu hazviiti. Why? Because iye newe makafanana because mese mune chavakawanda kubva paminda iyoyo pane kwenzi kwende kana kuti mai awarumwa uri mabunda maiti akabatidzidze nekuti ngatiripe tichishandisa portion yamaiti ndikuri mwana mai avo ndiani musina kushandisa maportions enyu imimi wakweretwa mari. Why do you use margin in this portion? Kuti mokwereta mari makunobhadhara neportion yamaji makazvisvika sei mukoma arona achiri mupenyu nyaya yakaitika pepeza tiri kuti tizoenda aroni mupenyu kana hapo tiri kuti iwe naaroni neumwe wako handina maiziva kuti munda uyu ndewamajini sei makashandisa munda wamajini kubhadhara zvikwereti zvenyu misina kushandisa minda yenyu because mutotaura kuti munda wose wenyu ndewamajini saka nhasi ndipende kudai asiri mai auya kukomplaina mhuri yamajini ndiyo yauya ichikomplaina kuti munda wedu wakatorwa nemi saka mhosva yenyu haingochinji
mhosva yenyaya yemochinji imisrepresentation. Ndautaura chinhu pamukoma avo taura pako ndio pandina kutaura pane pamuri kubatanidza chinhu 1 izvo zviri zvini pane mukoma une munda wake akapiwa nababa uri saidi kwawega wakamangarirwa nyaya yake riri parureta koita munda wakachekwa namukoma Aroni achipa munhu akatibatsira nemari atitika uri pawo wega zvinhu zviviri zvakasiyana. You cannot tell me kuti maybe you understand what I'm saying. Pauri kutaura nenyaya yekupiwa mari handiti uri kuti I, which is first person singular, uri kuti chi I, first person chi singular, but pamuri kunoshare minda wakuti we, first person plural. Ndingati kukanisa ini ndati kuruza kana tukutaura nenyaya yeminda handiti kugurwa kweminda uruti mukoma Aroni paakagura munda meaning kuti uri kuzvikuritsa mukugurwa kweminda wakuita ebhebhi yani yaAroni, but pamakaenda kotora mari yemunhu yekufambisa iwe namutambara naAroni ndimi makaenda kukweta mari muri mese. Then why should it then be baby Aroni yekugura munda wamai wake kubhadhara ichi? ndokubatika kupindura sei mutambara akabvisa yake mari haina kubatwa neapapa. Inini ndakabvisa yangu mari, yamutsaka akabvisa yake mari. Mukoma Aroni anga asina mari, anga akakwara, akasipo. Saka paakauya akazoti hatichakwanisiba kuti ndite sei, ndakutokupawo chiposhe nekuti tiri mesisi tahwinya munda wacho. Makapopiwa mari makapopiwa mari iri equivalent to land. Makapiwa mari Jatura kubalo. Ini ngati mbona ndino munda wangu ini. Is my babu. Babu. Babu is why. Babu is why. Ndimi mataura nemuromo wenyu kuti takakwereta mari yemunhu tichifambisa mari yedu yapera. Ndakukubvunza kuti makakwereta mari, how much did you borrow? Wakuti yakuda mukoma Aroni. Ende makakwereta kuna ani mari iyo? Kwapakakwereta mari makakwereta kuna ani? Tell me the person makakwereta kuna ani? Anzani? Ari kuti kumwe. Aiziza kuna akaenda South Africa. Uri akaenda South Africa. Akaenda South Africa. That's the question ndiye. Watotadza kunditaura kuti mari makakwereta mari. You are referring me to Aroni. But chizwa wanotodza pamwe. Katiite zvinhu zvisapedze nguva bambo. Ati iwewe you contributed your money to pay a bank. Mutambara contributed his money to pay a bank. Uyo akacontribute mari yake to pay a bank. The only person who failed to contribute money the Aroni. That's why he offered land. How much did you contribute if you don't know money, how much was borrowed? Wakochi contribute mari anopiwa kawanikwa akapiwa tennis babu maikira bhazi kwendii kwamaifambira mababa yakamutasa kawani kapitasa tiri takaenda 6 to 7 times. 6 to 7 times. Fine. Mukaenda ndifuti. Tikaenda kwamutare. Kangani? Neke 3 times. 3 times. Mukaenda ndifuti. Nyanga. Neke 4 times. 4 times. Mukaenda ndifuti. Pauna taikuita ma 12 floor. Okay. Hauna
12 hauna ziti kaita matiri. What you wewe yako, how much did you contribute? Yani Mali 300 or 300. Takataka kupewa 300. 305. Image Bazo pewa nige 250. 250. Image Macho nika pewa 300 foot. 300 foot. Ndio pakataka kutumia. So all in all, iwe wakapata malipa kuzosa. Mati Iwe pakuzosa. Wakapata malipa. pakuzosa amuni mali. Wakapata malipa. Ini alozosa mali. Ndakati kushandisa yangu. Very simple. How much did you see? Maka, did you pay? Mukati yakataka kupewa 300, kwa 250, kwa 300. Meaning kuti we are talking of almost $850. That is so batashi itishi at is iwewe watiki ku statement yoto watipa wanu 4 wamwezi takazusira mali. Akataza kuzusira mali chiti ndiani ni ari. Kuva azenda kukata piece ya maijeni, inunda wa maijeni. Kete ya maijeni yaki. Kana ndisina kukangasa muruti mimi maibhatara mari dzeite mugumu uyu ndiye akatadza kubhata Aron handiti kaii saka Aron paakatadza kubhata ndoko akambopiwa 300 akapiwa 250 akapiwa ndozvaudora saka iyi yese yanga iri kukweretwa ndiAron handiti achipiwa nemunhu iye imimi dzenyu maanonatsomuona saka mutaroti all in all Aron akaspenda about 850 iwo 850 uyu 850 uyu 850 kufambira nyaya yawanyiri Izababo, kana mtu anyaya kufambira. Do you actually know what you mean when you're kufambira? When you are saying kufambira, you are talking about bus fare. How did you move from point A to point B? Point A to point B. And the current rates, the DC Mtasa to our owners. And this is $2. And our owner to Zindi, that's $1. And which means we Mayenda Murwaka. First step ataka kukasa. Ndaona na mundu wanga. Takeni kile. Nataka tu watu rakaja wanda. Is washamali. Chata bila. This is what washamali. Is what washamali. Is what usalamu chitendereza. Because wautufuza tipe decision is kafano decision. Why? You are talking about one of the village is 1-4. But now, how can you find Kenda? My beneficiary element he comes with if one way Kenda one. Pataka kweli. Tataka wanda. Is one. Takata na mai wa mwina nani. Saka patata kuchifambira nyeta ateka. Ndipo takaenda ndipo kuchifamba ta 4. Mari yange yapera. Ndipo takazotanga kuchifamba ta 4. Which means bamaka zokweli tamani. Mangama 4. And this which means $850. Ndimi baka grinder muri 4. Those are two muri 4. Talk with the total muri 4. Na muri 4. 4. Munu wani ba kuenda $3. Which means per trip is $6. Machi pamu. And 6 times that's $36. Machi pamu. So that's 36 by 4. And it was actually $144. No Maria Kashana. He owns DC. They chose where he Mutari. I will have done how much? $5. Until Maganda Kata, which is 15 pounds, 45 by 3, 100
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.